Chirongwa ichi chakabhadharwa neshamwari nevatendi veJoyce Meyer Ministries. Munoziva kuti munodzidza kunzwa Mwari sei neruzivo. Munoziva kuti munodzidza sei kutungamirwa nemweya mutsvene. Munobuda mozvionera, ups, vanga vasiri Mwari. Handizvidzokorodzi. Munoziva ndakaona sei zvandakadaidzira kuti ndiite mushumiri. Ndakangotanga kuita zvinhu. Chimwe chezvinhu zvandakatanga kuita kwanga kuri kuenda kumigwagwa yeSt. Louis nechaunga chekereke. Mangwanani emugovera pamwe chete nevana vangu vatatu naDave. Tichipa vanhu nziyo dzevhangeri uye ndaizvivenga. Ndaisada kuzviita, ndaisada kutonhorwa. Ndaisafarira kurambirwa kwandaiwana kubva kuvanhu. Ndakabva ndaedza kushanda mukireshi. Zvakangotora mavhiki 2 ni pamwe nevana vacho taitoziva kuti ndasina kuzodzwa kuita izvozvo. Ndakaedza kutsvaira imba yamufundisi wangu, zvasina kumbonaka izvo. Nekuti ini pache zvangu ndaisagona kutsvaira yangu. Ndakabva ndaona kuti ndaingotsvaira yavo kuti ndivafadze ndipinde munyasha dzavo. Mukundinzwa here? Asi ndakatanga kudzidzisa. Hama, ndinofarira kudza vanhu zvekuita ndizvozvo. Ndaiti ndiri kutamba asi chokwadi handisi saka. Asi munoona, kana wakazodzwa kuita mudzidzisi uchanakidzwa nekuudza vanhu zvekuita. Hazvina kana kuipa. Chero hako usiri kuedza kutonga vanhu. Nzira yega yachaona nayo kuti Mwari vari kutii, kubuda panze. Haungatye kuenda mberi, haungatye kukanganisa zvokuti hapana chinhu chaunoita. Chinhu chakaipisisa munyika chingaitika kwauri kusakanganisa vanhu vese vagozviziva. Chakanaka kuita kuti uchitaura zvakanaka noHushingi ndakakanganisa. Hazvikuurayi. Ndakachifunga ndiri kunzwa naMwari asi ndanga ndisiri. Ndakakanganisa, ndakarezva. Zvanga zvisina kunaka zvandakaita. Obva wazvishandisa sechidzidzo chemuupenyu, usazviite zvekare. Ndinoda Joshua muchikamu chekutanga anotanga achiti, mundima yechipiri anoti, kuna Joshua uyo akanga achazotora chinzvimbo chaMozisi. Mozisi afa. Izvi zvaizivikanwa naJoshua nekuti vanga vachimuchema kwemazuva 30 uye zvinhu zvaive zvada kuchinja. Izvo zvapera. Taakuita izvi. Asi Joshua aisaziva kuti izvi ndezvipi. Saka zvinosimuka. Ndicho chinhu chekutanga chaunoita muupenyu, unotanga nekusimuka. Nzvimbo yekutanga yaunosimuka mukati, kupiwa moto nemweya mutsvene. Obva wasimuka mukati uye wotaura wega uchiti, handisi kuzozvambarara ndigoita usimbo nekuita munhu asina chinangwa muupenyu. Mwari vane chinhu chekuti ndiite, uye ndaneta vanhu vanotonga upenyu hwangu. Ndaneta nekutya. Ndichasimuka ndigomisidzana nekutya uku. Ndichararama neupenyu hwakakodzera. Uye izvi hazvisi zvinhu munhu zvaangakuitire. Unofanira kuzviita wega. Pane chinhu chiri mukati memunhu wese chekuti vakadzika vakachibata vanobudirira zvinoshamisa. Asi avo vasingadzike kuchibata, hapana chaungaite kuti vabatsire. Zvinochigadzirirai, yambukai Jorodhani iri mupinde munyika yandava kukupa vana vaIsraeri. Ndima yechitatu ndiyo yakakosha pano. Nzvimbo yose yose tsoka dzenyu yadzichatsika ndiyo nzvimbo yandakupai imi. Honai manje. Mwari vari kuti honai. Ndakakuudzai kuti nyika iyo ndeyenyu. Mwari vakatosarudza pamusoro pako. Mwari vane urongwa newe. Mwari vakatosarudza, vakatuma Kristu. Uye akati, mbavha dhiabhorosi anouya kuzouraya, kuba nekuparadza. Asi Jesu akati, ndakauya kuti muve neupenyu, munakidzwe nawo, muve nawo muuzhinji kusvika wazarisa. Mwari vakatosarudza kare. Hatisi kumirira Mwari kuti vasarudze kuti ramangwana redu rakamira sei.
nokuti ndinoziva urongwa hwandinawo pamusoro penyu, urongwa hwekuti muite zvakanaka pane zvekupedzisira. Mwari vanoda kuti tizvitembe, tishinge, tisatye. Saka pavo Mwari vakaita, vakati ndakupai nyika, zvino vanoti ndokupai nzvimbo yose yose yamuchatsika netsoka dzenyu. Saka shoko nderipi? Ndezvenyu zvese, endai munotora. Ndiri kunamata. Handina kana munhu anondibatsira. Ndakatyoka kare. Handina kubatwa zvakanaka muupenyu. Ndidya bhurosi wese uyu. Ari kuedza kuti urambe uchichema uchizvinzwira tsitsi. Woswera wakagara, uchiti wakakuvara upenyu hwako hwose. Mwari vari kuti, simuka. Simuka mukati, simuka kunze. Ndakatobhadhara kare kuti uve neupenyu hwakanaka. Zvino unotanga kufamba mukutenda, uye pose pose paunotsika nzvimbo iyoyo ndeyako. Mwari havasi muremekedzo wevanhu uye havadisi sevamwe pfura vamwe. Asi ndinofunga kuti Mwari vanofarisa neavo vakashinga, vasingarambwe. Mandinzwa here? Vanhu vakashinga vanoti, ndicharamba ndakashinga. Nenyasha nerubatsiro rwaMwari. Ndova munhu Mwari vanoda ndive. Handisi kumiswa nezvakapfuura. Handisi kuzorega vamwe vanhu vachitonga upenyu hwangu. Handisi kurega zvaunondifungira zvive zvandinofunga. Ndiri kunzwa kutenda uchisimuka. Munambozere zvinoitika munyika ino yatiri kurarama nhasi kana munhu wese anozviti muKristu akasimuka otanga kuita zvaizvozvo. Tinoona nyika yedu ichitendeuka zvinoita nekukasika zvinotoshamisa. Vanhu vanotanga kuda zvatinazvo, kwete kutiseka vachifunga kuti tinosekesa. Reka ndikuudze chimwe chinhu, hazvisiririse kuva muKristu haisi tsvimbo yekuzembera. Kuva muKristu munyika ino yatiri kurarama nhasi zvinoda kushinga. Uye handisi kureva kutaura zvekuenda kunohwanda pabhenji rekereke, asi ndiri kureva kurarama upenyu. Ndima yachishanu, hakuna achagona kurwisana newe kwamazuva ose upenyu hwako. Sezvandaiva naMozisi ndichava newe, handizokusii kana kukurasa. Munoziva hapana zvidzidzo zvakawanda mundima yega yega apa. Ndoreva kuti ndinoti chimbofunga kuti Joshua akanzwa sei achiudzwa kuti achatora nzvimbo yaMozisi. Ndinoti pamwe akatoti muri kutamba imi. Mozisi. Moses. Mwari havana kumudza kuti aita kunge Mozisi. Vakati sezvandaiva naMozisi, saka ini ndichava newe. Mapabata. Dzimwe nguva ndinonzwa vanhu vachiti, ndichava Joyce Meyer anotevera. Ndinovimba kuti kwete. Ndinovimba kuti haisi tarisiro yenyu kuva inini, kana kuva mumwe munhu, kana ndikava muenzaniso wakanaka ndizvozvo. Asi kana una chauri kuda kuita iti ndinoda kupfuura zvaari. Ndinoda Jeremiya chitsauko 1 chikamu 4. Shoko raJehovha rakauya kwandiri Jeremiya achiti, muri kuona Mwari vanotaura nevanhu vavo. Ndisati ndakuumba mudumbu ramai vako ndaikuzivai iwe semuranda wangu. Asati ambozvarwa, asati aita chakanaka nechakaipa, Mwari vakati uri munhu wangu iwe. Usati waberekwa ndakakutsaura ndikakuisa kudivi, ndikakusimbisa, ndikakuita kuti uve muprofita wenyika. Munoziva kana Mwari vaisa maoko avo pauri vakakutsaurira chimwe chinhu, uri kupedza nguva yako uchimboedza kuita zvimwe zvinhu uchifunga kuti uchafara uchizviita. Ini ndikati
Haiwa Ishe Jehovha, handigoni kutaura ndingova mwana wenyu. Jehovha akati kwandiri, usati ndinogova mwana wangu. Unofanira kuenda kuna ani nani wandinokutuma, unotaura zvose zvandinokurayira. Usavatya kana nouso hwavo, nokuti ini ndinewe uye ndichakurwira, taura naJehovha. Jeremiya ari kutaura naMwari zvakafanana nevamwe vanhu zvavanoita. Mozisi akataura zvakafanana naMwari. Mwari, mune munhu asiri iye. Handigone kutaura, ndinokakama, hapana chanditenda. Achienda Mwari vakatsamwira Mozisi. Mozisi akazopedzisira akumutevedzera. Jeremiya akaramba achizvitarisa iye pache zvake. Honai ndima 17 ndinoidai. Iwe Jeremiya, chigadzira zviuno zvako. Zvino hatinyanzonzwisa mutauro uyu nokuti hazvisi zvinhu zvatinosangana nazvo. Zvinongoreva kuti vaipfeka nguo dzakareba, saka vaireva kuti vaiunganidza nguo dzavo voisa pachiuno apa pasingavhiringidzi. Asi divi remumweya reizvi ndero kuwana kusava nechokwadi uye nekusatenda nekusagadzikana uye nekutya kubva panzira yako. Uyewo simuka ugova munhu wakarongera kuti uve naMwari. Zvisunge chiuno, gadzirisa pfungwa dzako, usaore mwoyo. Kana uchida kuita sarudzo uye waita zvakanyanyisa kuti unzwe kubva kuna Mwari uye wakamirira kuna Mwari uye Mwari havataura chero chinhu, zvinofanira kureva kuti ari kuda kuti zviri mumwoyo mako. Zvino ndinoziva kuti zvinotyisa vamwe vanhu zvikuru. Haiwa, ndinofanira kuva neshoko kubva naMwari. Ndakuzopedza negwaro raDallas Willard rinotaura nezvehearing God, uye handifungi kuti angave nebasa ndikaverenga zvimwe zvinhu mugwaro rake. Ndoda kuti muteerere izvi. Pachave nenguva zhinji Mwari asingakutumirei izwi rake. Zvino chii zvatingaita? Kazhinji kuda kwaMwari kuti isisu tega tive nechikamu chekusarudza nzira yedu kuburikidza neupenyu. Kana Mwari vasiri kutaura chinhu kwauri, kubva vari kuti kuda kwangu kwauri mune iyi nyaya ndeyekuti usarudze wega. Ona, uri kutocha utofunga chingave chokwadi. Zvino ndinodzidza zvakawanda ndichiona vanhu zvinoita here kuti ukanganise? Zvinogona kutonyanya. Asi ndiyo nzira yatinodzidza. Dzidza kutevera rugare, dzidza kutevera uchenjeri, shandisa pfungwa, ziva shoko raMwari, usaedze kubhutsura musuwo. Dzvanya zvinyoronyoro uone kuti richavhurika. Usapinde mabasa enyama kana wakashungurudzika nezvauri kuedza kuita. Pamwe ndiMwari vari kuti ruoko rwangu haruzi pane izvi, shuduruka umire. Isi tinogara takamira tingirodzi dzioneke kana hwamanda dziputike kana kuti munhu auyazo. Noziva nguva pfupi yapfuura ndiri pane kamwe kabasa. Mukadzi akati, ndakokoti ndiye pano 2 hours apfuura uye ndiri pano usiku nokuti iwe une shoko rangu. Handizvikwanise kana vanhu vakandidaro. Ina hangu handina kana bhatani remashiripiti ranongoti ndizvo zvinodiwa naMwari kuti uite. Unozive vanhu vanokuudza kuti vanozviita. Aiwa, handisi kuti Mwari haapi mazwi kune vanhu kuburikidza nevanhu, asi haugone kuramba uchitendera pane zveupenyu hwako hwese. Haudi kunge uchiita izvozvo. Uyezve ipapo chero izwi munhu raanokupa riedze. Edza muchero waro. Kana risingabvumirani nemwoyo yako woti aiwa waita basa. Handisi kuzoenda kuAfrica nekuti iwe wakati ndiende. Kuda kwangu kwauri munyaya iyi unosarudza wega. Teererai, Mwari vari kutigadzirira upenyu hwekutanga. Zvingave zvifina sei kana tisingakwanisa kubatanidza upenyu hwedu. Kana tifanira kumira mumwe munhu nguva dzose, mumwe munhu. Kunyange vari Mwari unomirira nguva dzose.
Munoziva kana vana vari vadiki unovaudza musaite izvo, itai izvi, musaite izvo, isaite izvo. Munoziva zvingandipedze simba kana ndikazviita nevana vangu vakura izvezvi. Onai, Mwari vada kuti tizive mwoyo wavo, tonzwisisa mabasa avo. Munonamatira zvinhu zvese, mochengeta nzira dzenyu pamberi paMwari. Wogadzira kushandura zvese Mwari zvaanoti ushandure. Unoshandura zvirongo zvako, shandura nzira. Nguva Mwari anokuudza nayo, asi Mwari kana vasiri kusaura chinhu, izvo tese tinoziva ndiyo nyaya kazhinji. Vangani vanosvivira kuti Mwari vataure kupfuura zvavanoita kuti vango. Ndinorangarira nguva yekutanga yandakanzwa Mwari vachitaura mumwoyo mangu. Ndakati Mwari muda kundite sei, Mwari muda kundite sei, Mwari ndikone kuzviita, Mwari muda kundite sei. Ndakanzwa Mwari vachiti ita zvaunoda. Ndakabva ndati haangave Mwari uyu. Havangave Mwari, Mwari haangambokuregi kuchiita zvaunoda. Rega ndimbokubvunza, kana vatipa mwoyo wavo, vakaisa mweya wavo matsiri, saka ndiani ari kuti zvandiri kunyanya kunzwa mwoyo wangu hauzi mwoyo waMwari? Tine pfungwa dzaKristu, tinobatisisa manzwiro, mafungiro, zvinodiwa vezvinangwa zvemwoyo wake. Isu takabatana. Amen. Ndizvo zvazvinoreva kubatanidzwa naMwari. Isu takasungirirwa mukati, takabatana. Hatifaniri kungonzwa izwi nguva dzose. Tinotevera mweya, tinotevera rugare, tinotevera uchenjeri. Ndotenda Mwari nekuda kumakosha akakosha nehurukuro uye nemiraidzo. Ndinowana izvo nguva dzose, asi pane nguva dzakawanda dzisingazviwani. Musafunga kuti muchatungamirwa naMwari kana musingazivi shoko. Ndati musatombofunga kuti uri kure nekukodzera kutevera Mwari uye nekuti unogona kunzwa zwi rake kana usingazivi zwi rake. Iyi ndiyo ndeya yedu yekutichengetedza. Asi shoko raMwari harindiudzi kuti nditenge mota yakaita sei. Harindiudzi ndirore ani. Harindiudzi kana iri nguva chaiyo yekuti nditenge imba. Shoko raMwari harindiudzi zvinhu izvi. Mwari vanorega ndibatanidzwa mune zvinhu izvi muupenyu hwangu. Anonditendera kuti ndite sarudzo ine ungwaru, zvichibva pane zvakajairika, zvichibva pakuti ndine rugare here. Mwari vanoda kuti ubatanidzwe muupenyu hwako. Rega kutya kuita sarudzo, usava nepfungwa mbiri. Ita zvose zvaunogona kuti unzwe kuna Mwari. Kana uchida kusarudza usati wanzwa, ita chisarudzo uite chinhu pane kurega kuita chinhu. Nekuti pakuita sarudzo pamwe uchafamba pamusoro pemvura kana kuti uchanyura. Mabasa 16. Ndoda kuratidza kuti vapostora vairarama sei. Zvino Pauro naSirasi vakati vapfuura paFrigia. Ndakumbira munhu akangwara darika inu ndotidedza nchiti. Ndanchiramba nchingotadza akanditi funga firiji, ndikangofunga Frigia. Ini ndikadenderedza Pegia. Onai, Mwari vari kundishandisa. Handisi mudzidzi asi ndine pfungwa. Zvino Pauro naSirasi vakapfuura paFrigia neGaratia. Vadziviswa nemweya mutsvene kuparidza shoko paAsia. Zvino zvinomborevei? Zvinoreva kuti Mwari akaudza kuti vasaende here? Aiwa, ndotenda kuti vakaedza kuenda uye zvikasashanda. Muri kuti he? Zvino vakati vasvika pakatarisana neMisia vakaedza kuenda Bhitinia, ndofunga ndikuvaroverera Esayo. Asi mweya waJesu hauna kuvatendera. Vakaedza kuenda, asi Mwari haana kuvatendera. Saka vakaedza kuita chimwe chinhu, uye Mwari haana kuvatendera. Uye vakaedza kuita chimwe chinhu, mweya ukasavatendera. Muri kuona zvandiri kuona pano here? Havana ngoenda nogara kumwe vomirira. Ngirozi youya yovaudza zvekuita. Vakaedza kuita zvinhu. Uye Mwari kana aivadzodza vaizviita, uye kana anga asiri vaisvuduruka. Saka kupfuura paMisia vakaburukira kuTroas. Uye ndinopadaba, chiratidzo chikaonekwa kuna Pauro. Akabva aona rayiro chaiyo chaiyo yanga achifanira kuita. Bvisa upenyu hwako pakumira. Ngatiupinzei pakufambisa. Zviro kwazvo musapinde kudzokera. Kana dai wanga uchifanira kutarisa kumashure, ungadai nemaziso kumashure kwete kumberi.
isa upenyu hwako mukuwedzera. Otanga kuti handisi ndichasangana nekutya uku. Ndaita zvese zvandinokwanisa kuita kuti ndinzwe kuna Mwari. Ndakamirira paari. Ndabvunza nzira yake. Iko zvino ndichatora nhano munzira iyo ndichitenda kuti ndinonzwa mumwoyo mangu kuti ndizvozvo. Uye ndotora nhano yemucheche. Munoziva haufani kunosvetuka pakusvetukira uchisvetukira makadzika. Ngatange upinde pamvura yakanyarara. Unoziva? Anoti mugwaro wandiri kuverenga kuti ndinobvumirana nazvo nemwoyo wese uye ndichigovana nazvo kwemakore. Vanhu vanodzidza sei kudzidzira kunzwa Mwari? Nzira imwe chete chete inova ruzivo. Unofanira kungoedza zvimwe zvinhu. Vakaedza kuenda apa zvikasashanda, vakaedza kuenda apo zvikasashanda. Zvinoita kunge vakaedza dzimwe nzvimbo ina. Uyezve panguva pfupi Pauro akanga ari panzvimbo chaiyo. Akawana murayiro chaiwo bva naMwari kuita zvaaifanira kuita. Kodai Pauro akaramba akagara kumba kwake. Tiri tese here? Kwauri kuitei Pauro? Ndakangomirira kunzwa naMwari. Musasatya. Noziva, handisi kuti itai zvakapusa. Namatai, fungai. Torai zano kana muchida. Asi itai chokwadi kana muchizokumbira munhu zano. Musazokumbira zano kumunhu ari kutotadza zvake kurarama upenyu chaiwo. Kana uchida kuwana zano kubva munhu akachenjera unogona kudaro. Asi vanhu vazhinji havazivi zvavari kuita kana kuzokodzera kutomboita zvavari kuita. Regai ndigovhara naizvi. Hapana chauri kuita mukutya kana chimwe chinhu mukutenda. Usarege kutya kuchikutadzisa kurarama upenyu hwakarongerwa naMwari. Ndinotenda kuti Mwari anofarira vanhu vakashinga vanoda kutsunga mukutenda uye vave nezvakanaka muupenyu hwavo hwavanorarama. Usarege kutya uchikudzosera kumashure. Zvisinei, rarama neushingi. Nzira chete yaungakunde kutya ndeyekushinga. Saka ndingati pane kufunga kuti handingagoni kutya. Rarama zuva nezuva nemafungiro ekuti ndichararama neushingi nhasi. Chirongwa chamanga muchiona chakabhadharwa nehama neshamwari dzesvondo reJoyce Meyer Ministries.